ngazi pari kuloda baba ukangobata foni yako chatika watoepa chimuti Yes. mukoba KB ndine nyaya pampopo mababula wayapa Babula wayo la. pamwe pamba pakanzi izo kana uri roza wapinda ipapo unonzi izo mutemo uri pano unoti kana watsvaira mbama ako iwewe marara utendere kunorasa panze unongwanidza mukati kana waona kuti ada kuraswa ipapo kana kuti awandisa unotoudza landlord ndo vanopinda bhaji vari baba ndo vanotora gaba iroro vozonorasa kunze vakazoudzwa manje kunze magetsi kunyangwe aripo pane nguva inonzi nhasi habakiswe zvimwe zvisishandisai zvakazoitika zvacho ndo zvaita kuti iwe panapa amai manya pa National FM WhatsApp channel kubudikidza kana kutumira ka iziro kuti link pa 0713938538 zinja kwa icho chokwa Bulawayo chinangu chabuda patira Zimbabwe chiramira tani icho kwadi muri yeZimbabwe ndikandikuzivisei kuti muno musi weSaturday mukoma KB ndakanga ndiripo pachirufu apa tadanwa ipapo Yes. ndo kunosvikira ipapo mukoma KB zvinoshamisa zvinorwadza vakomana kubva mukati menzvimbo yekwamutoko kuenda pachirufu apa ndipo vanga vachibira kuba anzi mibhedha makitchen unit unotoshaya zvanga vichigara papi ko ndakanzwa kuti vanga vari tezvara nemukwasha apa vese hapana anemba anogara ikoko vakaitawo zvokungodaniwa kuya kuzogara ipapo tezvara nemukwasha ndo vari kubira vanhu pachirufu apa apo dzanga dzakachena apo mukwasha ndaka tezvara ndo akarwa tobo vakatiza muchida nyaya mukoma KB pamhangura inorwadza inosuwisa yemwana anga achifudza mombe mwanakomana achifudza mombe ndichatora makore ake ndikamira sei ari mukati mekufudza mombe achibva adyisa munozviziva kuti kumunda ka munhu wese kuti mombe dzinoda mufudzi zvinoreva kuti ari kutsvaga kwaanoenda nemombe dzichifura ukaona yapinda mumunda ndokusaka kuchinzi kune mufudzi anomhanya kunoitira risapinde pai isapinde mumunda yapinda mumunda muridzi womombe womunda ndobva abata mwana achibva murova pane mashoko ari kubuda ekunzi akaenda naye kuseri kwechuru but haasi edu ndokubva arova mwana uyu ndichitaura nevehukama kuti kubva nguva iyoyo mwana haana kuwanika ende haanazokwanisa kunovharira mombe mangwana usiku akarara achitsvakwa mwana haana kumbokuwanikwa baba vakarova mwana uyu vakabvunzwa hei kumwana tichamuoni zvikanzi ndangomurova chibva ndamusiya kuti ativere chi mombe ende munoziva kuti kurova kuranga kuti mangwana usazviita zvinobatsirana kuranga vana zvikanzi ngatichage mwana cupcake mwana achawanikwa mwana azowanikwa mangwana makuseni about 3 meters kubva pakaroverwa nababa ndopaari ipapo iye akafa kudaro akavhurwa haana moyo haana maziso haana maprivate parts yeshi murume achibva bata 3 meters kubva pakaroverwa ndopawanikwa ipapo asi vamhiko chitsvaga chore kuti vachiziva kuti akaita zvinhu zvindiani mapurisa vakuita basa muchida kuona zvakawanda mhanyai pa National FM WhatsApp channel kubudikidza kana kungotumira ka iziro kuti link pa 0712393852 0712393852 hapana chitendo Joshua po rikiti fu nasi makabatira iko Zimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe rekandibe kutenda kiri mukati bekufamba nekupfapfadza nekutsudzira ziri kuitika matima newasenyika ino ndinozvisiva manga vari kukuma weekends muri yeZimbabwe vakawanda vanga vari kumakereke vamwe vanga vari kumabirthday party vamwe nevamwe vanga vari panzvimbo yavo ndindo urombo nekushushikana chikonzero kutori nevamwe vanga vari parofo asi Jehovha Mwari wekubereka vanoti izvo pamuri ipapo tendaindo zviri kuitika ipapo chikonzero hamuzimbisi kana nguva panguva ino muri yeZimbabwe ndoda kutanga nechandakapinda mukati menzvimbo ndinoshevedzera kuti chirufamu nzvimbo iri mukati meguta reHarare paka Churufamu chiri kuti tani muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura pana pai pachurufamu inyaya yekuti churufamu kwakabatwa mbavha dzakawanika dzakaba mubhedha kitchen unit mablankets pamwe chete nemagroceries zvakawanika zvakaunganiswa pamwe chete nekutenda mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kuti mapurisa ashandi ega andi vanhu vanoshanda navo kune security yakagechagwa ikoko vanotobhadhara madhora vanhu avanobhadhara vanhu kuti vanhu vafanire kurara vanofanira kufamba vachipatirwa vachitenderera uyezve ndingadzokera kuchurufamu ndinodzoka zvakare kwaite imwe nyaya yatikambotaura pano panhefenyuro mapurisa epaGlenview vakaita basa kusvikira vabate vamwe vanhu mukati menzvimbo yechurufamu vaita tsika yekuti vana vaitorwa mukati medzimba kuvhurirwa kupaswa madhoo votorwa usiku vachitakurwa vachida kunoreperwa kusango vabva vasiyiwa ikoko zvaitika muchurufamu asi pakabatwa vanhu handiti right now pazobatwa vanhu vanga vachiba zvinhu vanhu vakabatwa ava tasvika mukati menzvimbo muri yeZimbabwe mukaenda paWhatsApp channel yedu yeNational FM pachimuti pano vanhu panopisa muchaona zviripo ipapo varume kana kuti murume akabatwa amai vake varipo vachiti mwana wangu
umwe achiti ndiri muzukuru, umwe ari mukadzi wemumwe akatiza ipapo achiti chimubvunza kuti ko baba maizviziva here kuti murudo mukupfapfaidzana mukuwadzana mukugara kwese kudya nekurarama kwamunoita nezvekuba kwanza tizive right. Vana baba kana vabuda tinongoti vaita sei vabuda zvavauya nazvo vauya nazvo. Muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei ndakakwanisa kutaura neumwe mutungamiriri anove chairman mukati menzvimbo yekuchiufa. Ane mashoko aakataura ekuti mukati menzvimbo muno ndiri mumwe mukuru, ndiri kukumbira vakuru vagari vemuchirufa, ungave mutungamiriri wekereke, ungave mutungamiriri wecooperative, ungave mutungamiriri pachipi chauri mutungamiriri, ngatite utungamiriri hwechokwadi. Nokuti vanhu ava vakaba muchirufamu vakazobatwa vakaonekwa kuti havana zita muchirufamu, havagari imomo. Kana kanyemba bhonzo ari mukati menzvimbo anotoshinedzwa kunzi ari mubhuku ndiye ari panzvimbo yakati, hausi namba yake ndiye yakati, vana vake ndivanani. Vanhu ava vakabatwa ava mukuwasha natezvara vanobva kunzvimbo yekwamutoko vakashinedzwa nomumwe munhu ari muchirufamu asi wasiri vanhu vagari muchirufamu. Vakatarisa kuvakuru vanoonekwa kuti vanhu ava mukada kuvatsvaga ndivanani havana zita havawanikwi. So mukuru anove chairman ataura mashoko ekuti ndiri kukumbirawo kuti vamwe vakuru vari mukati menzvimbo iyi kana mune munhu wavari kugara naye ngatizivisanei tose kuti ndiani, namba dzichitupa munadzo here, namba dzefoni ndiyanadzo here. Akafa tinozeko kuenda akaita chimwe chinhu chose pekutangira nokuti tinaye. Kozoita kumwe kungonyuka kwekuti munongonzwa kuti pari kuvakwapo but hamusisati munabva nekopisa. Ngatiite utungamiriri unoita kuti manguva tisazvedambudziko. Honai nhasi zvinhu zvatabata izvi yes. ndezvevanhu vasina mazita vakangouya vanenge vachikonzera ndeyekwaBhosho ndeyekwaBhaloi. Pavakabva kwavakabva vachiuya kakuchirufamu vainzi vari kuuya kuzoitei pamba panotonzi ndipe hama yavo pavari asi vatori varume vakuru vatori nemadzimai avo vachibatwa vachibvunzwa vangawa nenguva yakareba sei vachiba zvinhu izvi. Watakange tiinaye anova ndiye ari kubuda apa ari kuti tikambofamba ende ndakasangana nemumwe munhu papa achiti mukomana wamuri kuona uyu paakambogara munomo ndakaita kwamutoko kunomutsvagira basa rekufudza mombe ndokubuda ndokusiya babuti iko kwakatiko akubike sereke bhosi kumamishaka munogona kuita 30 km muchizivana kuti pamba pekwanhengi pakadai sabhuku nhengi ari vanhu vakati saka kumusha kunonetsa. Ukangobona kasaba ende nekumusha toronda tsoka ndoziva kuti tsoka iyi ndeyaBhosho chikumbo ndechaBhosho. So kuno kuHarare manje kwakawanda vanhu ende munogona kuti vari pamfuka imba yechi7 munogona kutoziva kuti panogara nani saka vachikomana chibvauya kuno vachibva kurovera zvinhu kuno. So vakarova girosari reumwe murume umwe wacho wana achibva angonzi vakomana kana madzura girosari tichataurirana atiri kumapurisa akati ndabuda ndapinda machena asi kudzoka negirosari haka abatwa ngani tinotora zvinhu mazvaibudiswa mukatarisa kana zvikaposwa zvese muchaona nedzimwe dzimba dzaigara zvinhu izvozvo kuti akakumana kupana paigara zvinhu izvi vanhu vangasingazvionesei mune mabhesi ekuita zvinhu izvi. Saka vagara kuchirufamu nezuro nemusosatadzi vaifara kuti dzimwe dzenguva vanhu vakagara vachibatwa sezvizvi tingagona kufara. Umwe akarohwa mubhedha anogara pamba achishanda usiku ndigara achidzira kubasa kaona mbamuri ground amuisira mubhedha watakuriwa mubhedha watakuriwa havana mota asi kuti vaitakura nei simba racho rakaoma zvakaoma. Saka nyaya yavaitaura ndeyekuti tiri kukumbira kuti kana vanhu vabatwa nemhosva dzavo ngavatongwe nemhosva dzavo kuti vanhu vasununguke vasashungurudzika. Saka nyaya hombe yendekadzwa ndeyekuti vatungamiriri mukati menzvimbo kana vachipinza vanhu ngavagare pasi kuti mamuziva here uyu makambomuona kupi ko paari kugara panapa inyaya yemuunza buno awana stendi here stendi yacho inhamba chii vanhu vozivana mukugarisana kwete kungota munhu kuti munenge muchikopesana naye mukamushaya mangwana apana wokubvunza. Mataura kuti vanhu vaiba ava matsotsi aya vane ukama. Ndiani nani? Tezora nemukwasha pakuita sei tsano nemukwasha pakuro ekuti umwe akaroora kumbe kuyavo saka tsano ndiwo vakabatwa joint venture mukwasha chibatisa umwe ndakamubvunzawo zivanzi ndine 4 months iri nchigara nemurume uyu ko hamuna muda ane 2 weeks apinda muromo ko mairarama sei hatimbozivi tiri kuti kana baba vakaine zvinhu vauya
Pakaipa regai tinzwa wadiwa vateerere kuti zvakamira sei 0713 938 538 0713 National FM Radio Zimbabwe. Masports akapera kudhaya. Masports akapera kudhaya. Imwe yakatukamira kudhaya. Imwe yakatukamira kudhaya. Aizi wokova here. Uyai mozozvionera mega. Handiti kamusi wa 14 June kuyamba na 9 o'clock machibese kusvika kakuma 5 nzvanzvanza dambani saa zvatakagadzira zvatakakugadzirira iZimbabwe kwete zvokunzwa zviya apa munenge muchiona live and direct. Baba Isabel apa bhora rinogona kutoshedzerwa ipapo shoti chirohwa chipinda muneti ipapo maiona ndipo video yamamuna rapati waka achinjonja mibhedha masolar panel na bvinango bvakabaka kumweko kuchurufamu. Yes, ni nkuwashana atebzara amwe akaita basa rakuipa ra usiku iri. So manya pa National FM WhatsApp channel unozvionera wega. Baba Isabel mubvunzo wabvunzwa zvikanisaka madzimai vanga vasingaziva here kuti chikafu chaiuya nana baba chaibva kupi. Baba pati kana baba vaenda kunotsvaga gamuchirai zvauya ndizvozvo ukada kutsvaga zvakawanda unokanganisa pamwe anenge ari panapa achiti ndiri injiniya aoneke anzwike masese uri kunzwa ndiri kuchuna baba zvakaoma mukwasha kuti hati kunatezvera baba handitinoba aiwa atezvera ndovakasununguka zviri nyore because kuti baba vaudze mwana baba vaudze mwana kuti mwana wangu nhasika tombodai itag team endeni mukwasha kuti kana vabiwa ikoka ari izi kudzvinyirirwa kuti uchora izvi uri mudiki ukada kutaurisa unopedza kuroora alright inotenda Baba Isabel pane chimwere chamakabatira muri yeZimbabwe. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza paka Bulawayo andiri yasimuza mbada tirove pakatsikatsika andiri yaiwaiwe tirove pakatsikatsika andiri yambada tirove pakatsikatsika andiri yaiwaiwe kia popo hati reporting to the angel Nicodemus Leviticus Simon Peter pamoja wakati Adamu Eve kupinda kunoda Mary piorota Almighty divine for the bitani bro afana tusipekeshane mjuraiba jumanda wakachuemba kemenikia si pititi Almighty teni oroshuwiri pititi wakachwe si pititi Almighty teni oroshu akaroshi hairi po rikiti vu. Yes, chirongwa chino bozhongora segment part 2 muri kuchipakurirwa neSwani Valley vagadziri vefodya yeSwani Toasted, Swani Metho, Swani Classic Capsule. Yes, fodya iyi yave kuwanikwa kamuzvitoro zveOK, TM Pick and Pay, Spar and Richards, Metro Hypermarkets, Mega Saves pamwe chete kane Gains Cash and Carry outlets nationwide. Manyai munotenga yenyu nhasi chaiye bataika Swani Valley pa namba dzenhare dzinoti 0771 834-688 0771-834-688 0771-834-688. Smoking may be hazardous to your health. Tsudzirai chokubulawayo. Ichokwadi maZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura ndiri mukati mekutaura nyaya iri kuitika mukati menzvimbo yatinosheedzera kuti Bulawayo kwandinoshevedzera nesita kuti kumpopoma. Muri yeZimbabwe pane nyaya inorwadza, nyaya inosuwisa, ine nyaya inokufa nekurwadza kuripo kuti kune vamwe vanhu vari parufu but vasingari parufu uyezve kune vanhu vari kuzviti ivo pa next door pavo pari kufarwa vasingatozivi kuti pa next door pane rufu asi pane kudzvinyirirana kuri kuitika ipapo. Muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika pamwe pamusha pandiri kutaura apa pane mukone mutemo wekuti vanhu vakawanda vanoroja ma 1 month kuti vabva vakuenda chikonzero pavanopinda vasingazivi zviri kuitika. Pamba apa unonzi ukatsvaira autenderwe kunorasa marara ako. Ivo landlord vari baba vepamba kwete madzimai ndo vanonzi pindai. Chakakosha avapinde kuenda kure kure unovaisira bhini rako kana kuti pauri kana saga chauri kurasira marara ako kwekuti vanongopinda. Chinodiwa ndechekuti vabude vakatakura marara kubvamba mako vari ivo.
right. Uyezve vane mazuva ekuti izvo malights atenderwe kubatizwa, angave masikati ungave usiku autenderwe kubatisa light. Ende vanogona ngokuudza kuti vedu we izvezvi ndiri kukumbirawo musabatidza chi malights. Asi zvakafanana nemafiriji, maredhiyo, matv anenge achishanda. Sorry, TV yanga isingatenderwi nokuti TV ikaitwa on inolaita. Musi unengonzi malight asabake TV aitenderwi nokuti inobudisa light. Munototenga makenduru, even munototenga makenduru light risingadiwi, ilight romumba rinoshandisa magetsi. So zvakaitika ndezvekuti pane roja rinogara pamba pariri rimwe chete. Vanogara nemunhu kuti babava vane madzimai anokwenda kuita 2, asi inzwai musiyana wayo muri yeZimbabwe. Vaine madzimai 2, madzimai 2 vanoshandisa bedroom imwe chete. Asi ndakuzotaura kubudikidza kusanganisa mwana neumwe mudzimai ari pamba, anove mudzimai ari kuchema iko zvinozvi nekubudukirwa kana kuti kubundirirwa nekuda kuti vana vake vakafa, asi haana kwari kutenderwa kunutaura. Mudzimai akataura achiti Bhosho, mumba matinogara tinoshandisa 1 bedroom, asi 1 bedroom kudaro isusu madzimai tinoshandisa mubhedha, murume wedu anorara pasi. Asi nguva yazvo taakusvika kuma 6 months zvatanga, asi titori nevana vatinawo pambapa. Asi zvakazoitika ndezvekuti panyaya yekunzi malights abakiswe, Roja anogara pamba apa ane mwana ane 6 months ari kuyamwa. Mwana uyu akachema chinove chiratidzo chokuti aita senge arumwa, zvakaita kuti baba vemumba umu vanobakidza light. Vabatidza light vaida kuona kuti chiri kumbochema mwana chii, mwana uratidza kuti arumwa. Ndokutsvaga candidate havana chavakawana. Havana kuita maminitsi anosvika 15 minutes baba vakabuda muimba yavo inove bedroom nemadzimai yavo, ndokufamba kuenda kunonoka muRoja, mumba yeRoja. Zvikanzi ndakuudzai kuti malights musabakisa. Mandiuraya. Ndichasara papi? Ndichaita munhu papi? Kuchema zvokuungudza zvokuti baba ava vaichema vakazembera dhoo rekwaRoja. Madzimai akabuda mushure mekunzwa kuti baba vabuda muno. Pavabuda muno tafungira kuti vaenda muchimbuzi. Kozvo vari kuchema vanenge ivo ndokubuda ndokunoona murume wavo. Madzimai vakataura nemurume wavo vachiti, nhai baba nhengi, ko chii maitwa sei? Kuinga wane ari mumba maruratidza kuti achiri mumba make. Ko imi muri kuchema moda mumba chichiri kuitika? Madzimai angu ndaurawo, hapana panichasara, ndichave munhu papi? Neniwo beta ndife. Chii chaitika havazi kutaura. Vakazongotaura nyaya yekuti ndataura 1 kuti nini malights haasi kubatizwa. Chero nemi manga musikabatizwa zvikanzi zvikanzi uya batidza light. Uya akataura nyaya yake kuti mwana wangu aruradza arumwa. Ende chokwadi muri yeZimbabwe murume uyu haana kutobuda mumba ime kusvika mangwana kwaedza nokuti zvakaitika kuri kuma pasi 2 dzeusiku. But paakazobuda achienda kunoratidza madzimai kusere kuti honai zvaitwa nemwana wangu ndakutoenda kuchipatara. Mwana uyu angatoratidza kuti akarumwa zvechokwadi, ane chinhu chakamuruma zvokuti nguva yavakaramba achitsvaga mablankets but chakaruma mwana havana kuchiona. Zvadaro muri yeZimbabwe abava vachipedza kuita izvi nezvi, madzimai achitora murume kuenda nawo mubedroom mavo kuma past 5 kuseni, ndobva vagamisira baba vane shoko ravakataura kuti mandiuraya, ndichasara papi? Madonedza ndege yangu. Ndege yangu yadona. Ndege yamuri kutaura ndeipi? Chinova chinhu chakashamisa madzimai. Asi kakweseni make kumadzimai kaivepo kekurodzera baba vanenge vori kubata-bata nokuti baba vanorara pasi, madzimai achirara pambete. Vakomana regai ndikudze, kwakabva kwauya runhare ruri kubva kuchikoro kuti tine urombo, vana venyu nezuro vakarohwa nemota vakafa vese. Vana ava vana vababa ava landlord. Ende landlord uyu pamadzimai vake 2 pane vamwe vana vemudzimai vano 1 vanove matwins vanodzidza chikoro chikuru chiri kuGwanda. Ndokwakarohwa vana ava vachinzi vafa kudaro baba vakati regai ndiende ikoko nokuti vana ava vari kunzi vaiswa pai, vaendeswa kumochari. Vachibva vaenda zvokunomira sokuti ndi baba. Inzwai shoko rakasiya richiudzwa madzimai, ndiri panapa ndiri kukumbira kubuda kwandinoda kutevera kune rufu. Ndichienda ikoko hamutenderwi kusara muchirara muno mumba muno. Kana mune mabhururu kana vanhu pama next door ndokwa munofanira kuenda kunorara kusvikira mutumbi yevana izvi yaradzikwa. But pari zvino muchigara ikoko zviri nani kuti murioenda kana kuhama kana kuma next door kusvikira tagara pasi kuti toona kuti mitumbi yachengetwa sei. Inzwai muri yeZimbabwe, madzimai vakanzi hamufaniri kuchema, musaudza veukama kuti pano pane rufu. Hamuna munofanira kutaura naye kuti panapa pane rufu. Ari kuziva rufu kuchikoro kwakafa vana, neni chete. Garai makadaro. Nezuro ranga riri zuva rechi 26 mukoma KB.
pazounzwa nyaya iyi nemukadzi anova ndiye akafirwa mushure mekubudikidza nyaya iyi nehanzvadzi yake inova inoshanda mumwe kunhu kwemutemo kuti nyaya iyi ngaibude uyezve hande kumapurisa munomazivisa kuti ndo zviri kuitika kuri kwenzvimbo yeGwanda. Baba ava vakabuda vachiti ndichadzoka vabva kuenda kunotaura nyaya kuchikoro kuti mwana zvechokwadi vana ndiwo vakafa. Vakasvika shoko rokuti ndakumbobuda ndine kwandiri kuenda kuti ndikwanisewo kuchema nemi ndinofanira kunge ndine kwandiri kuenda. Okay, ndobva vabuda. So kubuda kwakaita baba vamukoma KB baba vasati vadzoka madzimai vakangogara pamba. mitumbi yevana iri kuGwanda kumochwari asi vanogara kwaBulawayo. vanogara kwaBulawayo. Saka madzimai pavakanzi panguva yese iyi kusvikira vana vavigwa musarare mumba vari kugara kupi? vari kugara kuhama dzavo. Uyu mukadzi akatozoenda kumba kwehanzvadzi yake ndo yakwanisa kuti azviite. Mungagara sei mumba pamba muchiziva kuti mwana wenyu akafa vana venyu vakafa vari kumochwari apo muri kurambidzwa nechi nemurume kutaura ende murume ari kutaura kuti ndaenda kwandiri kuenda pandiri kudzoka ndo parichatanga nyaya iyi. So madzimai anga achitya chivindi chaitwa nemudzimai chikuunzwa nyaya chokuudza nyaya uende kumapurisa inyaya yekuhanzvadzi yake kwaazoenda nezuro kuti zviri kuitika tinogara kupi tinogara sei. Roja rine mwana akarumwa riri kupi? ndo riri pamba. Havana kunzi vabve pamba. Aiwa havana kubva pamba ende zvinhu zvese zvikasvika havana kutoudzwa kuti pane vana vashayika havana kuudzwa. Ko iye mwana akarumwa ari kunzwa sei? Mwana akarumwa akatoendeswa kuchipatara ende akatosviba musana wekuita mapanga ekuratidza kuti ane chinhu changa chite sei changa chimunwa chaiva chokwadi kuti mwana akarumwa. Pavakauya kuzogara pamba apa vakaudzwa here? Vakaudzwa kunzi pano pane mutemo. Aiwa mitemo iyo havana kuudzwa vakatozoudzwa vatobhadhara mari kwatopera 3 days kuti pano pane mazuva pasingabatidzwa malaisi. Unoudzwa pane timetable here kuti maMondays apabatidzwa malaisi. Aiwa vane nguva yekungonzi izvezvi kutanga izvezvi musabatidza malaisi. Madzimai aya vaizviziva here pavakatanga kugara pamba kuti pane mitemo? Aiwa iyo mitemo madzimai epo ndakazovabvunza madzimai vanoti izvi vaigara vachizvita apo neapo kunyanya pakutsvaira kunyangwe edisi satinotsvaira mumba medu atirasi anorasura baba popoma anorasura baba popoma. Baba ava zvavakaenda kunobatsirwa kuti vakwanise kuzochema vana foni yavo haisi kuita. Aiwa foni yavo haisi kuita vakati ndichadzoka pandinodzoka inini mbatichatoka kuita nyaya idzi kana kuri kuzivisa vanhu neukama kuti pana panerofo ndo patichaziva vanext door izvozvo havatozivi kuti pamba panerofo havatozivi kuti vana vanomboya kuholidhe veve vakashayika. Ko ava manje mudzimai uzvo akanoudza hamadzi yavo ndo patamirira kuona mukoma KB kuti iko zvino zvabuda pane penyu yakutotenderera veukama waziva mapurisa vazivisa pakaipa 3 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje machinzwa seiko icho chiri kubvaka kwaBulawayo mpopoma muchirongwa Bhoshongora segment chirongwa chatiri kukotserwa kane vasawira vedu veSwani Valley mukati mekupfapfadza nekudzodzora zviri kuitika matimana wese nyika ino paka mangura chekumangura chiri kuti tani muri yeZimbabwe rega ndikuzivisei kuti inini nyaya yandoda kutaura pana paikumangura inyaya inorwadza inosuwisa. Muri yeZimbabwe kune mwana kusura zuro akanga aenda kunofudza mombe ari mwana komana ari pasi pe15 years dzekuberekwa. Mwana uyu achibva aenda kunofudza mombe aenda kunofudza mombe kudaro mombe dzakamunzvenga kana takambo mombe dzagara dzinonzvenga kukura kwedu kwatakaita tese vakakurira kumusha vakafudza mombe wese akaenda kunofudza mombe hapana asina kunzvengwa nemombe ikambonodya mumunda make kana kudya mumba mevanhu dzimwe dzichienda kana kumamisha kuti unofurunura dzimba chaiko kana kunzi dzadya hembe dziri pawaya zvaitika mukati memombe. So mwana uyu aenda kunodyisa kudaro muridzi wemombe akaita kutsana wemunda akatsamwa achibva bata mwana achibva arova arova mwana kudaro mwana uyu akazobvapo mangwana manheru achona akanga akutsvagwa nevabereki munzvimbo yaanogara kuti mwana uyu anogara agara natete baba namai vakakasiyana. Mwana uyu akabva shayikwa akarara pamba asipo. Ndakakwata mukana wokutaura nasekuru vachiti mwana uyu pane vanga vari padhuze vakakwanisa kunobvunza baba vakarova mwana vakati mwana uyu ndangomurova ndikarichenda nemombe dzako ndo pandapesera kuona mwana asi mwana uyu akazotsvagwa usiku hwese haana kuwanikwa ende vakati pavakamurova ndo pavakatomusiya achikwanisa kufamba kaenda kumombe dzake ende mombe idzi dzinonzi hadzina zokwanisa kunosvika gumbayo nemwana uyu asi mombe dzikawanikwa. Mwana uyu varara vachitsvaga kudaro mwana uyu azoonekwa padhuze nepaya paakaroverwa ndo pakaonekwa mwana uyu akafa ende mwana uyu anonzi anoratidza kuti akachekwa ndobva abviswa moyo
ndobva akwadzwa abviswa maziso pamwechete nemaprivate basi mapurisa emukati menzvimbo vakarara vakachengeta mwana ende pandapesa kutaura nehama dzemunhu mwana uyu anga asati atotorwa panzvimbo vachinzwa kumira kuti mapurisa vaite basa ravo asi murume uyu abva abatwa anga akatomira zvakare ari ipapo panga pane mutumbi ende murume uyu paakarovera mwana nepakaonekwa mwana uyu akafira aripo about 3 meters pakaroverwa mwana nepaonekwa akafira. Mwana akarohwa uyu mushure mekunge adyisa mombe mumunda womurume uyu. Paakamurova akambotaura nevabereki vake. Aiwa no akangotora akamurova ende paakarohwa mwana achibva adisapira haana kuonekwa haana kuzoonekwa achibva azoonekwa akafa asina mabody parts. Ya pakaipa regai kanya yacho tiisire kumapurisa neurombo kababa Isabel nezvakaitika kako Mangura uko. Chirongwa chino Bozhongora segment part 3 machunzirwa nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors. Kwetongo muri yeZimbabwe kune imwe nzvimbo yekuti izvo akaita rufu vanhu vachibvaenda parufu vanhu vakawanda chikonzero vanhu pamwe musangano wechechi vanhu murume akatoparidza ipapo chikonzero vanhu vaakumba vakangozonzwa mangwana kusini kuchinzi hatine urombo munhu afa vanhu vakaenda vakachema chikonzero munhu aizivikanwa saka parufu apa pakauya muzukuru wemurume uyu akafa achibva auya ipapo ari munhu ane zvaanoita auya ari parufu ipapo achibva achivedzera kuti zvaitika panapa zvinotyisa zviri kuratidza mukati menzvimbo ino saka pakazosumuka sabhuku ari mukati mekutaura kuti izvo zviri kuitika mukati menzvimbo inoyi maitika marufu akawanda mamwe atisinganzwisise saka taakutosha dai zvaigona taigara pasi nevakuru kuti vatipochi zvinhu zvokuti tingaite sei nekuti marufu ari kuitika muri muvana madzimai mimba dziri kubva vanhu varikuru vakawanda vari kungofa pasina kurwara kunyanya mukangonzwa kuti atakurwa aenda kuchipatara zive kuti hatsoke munhu akauya parufu apa achibva asumuka achibva ati ndine mashoko andanzwa panapa andirwadza saka kana aripo munhu ari kuita zvinhu zvemunhu ari kukanganisa zvandakuita panapa ndezvekuti inini hangu handigari kuno but ndaradzwa newe kwangu wandiri kuchema uyu zvandanga ndakaterisira pamusoro pake zvafa zvese zvakatowanda chikonzero kwandakabva inini ndakaswera ndiri nherera ndobva ndakatichiti ndo baba asi zvese hazvichabudi kureva kuti ndatori nherera but pane simba randakapiwa nezvandinogona ndakuitawo zvandinogona ndobva ati ndipei badza achipedza kudaizvo achibva atora badza achibva anochera pakati peguva ndobva adira mvura muri yeZimbabwe inzai zvaakaita akabva ati ndipei jira ndokubva apiwa jira kudaro paakabuda akati zvandaita apa wangu mvura ndadire but ndazodira inobva mumuviri wangu ndiri kukumbirawo vanozviti vese zvikara kana kuita sei ndinovimba kuti zvakwana kana murimi kana kuti une zvauinazvo zvakafanana nekubata ropa rinouraya vanhu haiwa tichatsvagana mirai tichatsvagana yes. Muri yeZimbabwe ndinzwire zvakaitika murume uyu akati zuva randinobuda nevanhu inini panapa ndichabva vanhu vachinzi panapa paradzanwa kana pane zvinogoviwa pane zvinosara pavana asi zuva randiri kubuda pamba apa ndichiti ndakuenda vese vanozvifungidzira kuti vakasimba tichabuda tese hamugarike muno kwete panopamba aiwa muvhileji hamuyo mukoma KB inzwa pakabuda murume uyu akabuda musi weSaturday paakabuda musi weSaturday muvhileji muri kunzi mune vanhu 4 vakabudawo vasiri kuwanika chiri kunetsa ndechekuti vanhu ava vari kufonerwa vanodaira mafoni kwanzi vari ngoti tiri kuuya hapana akaoneka vanhu vandiri kutaura murume 1 nevakadzi 3 uyezve pazvipomerwa vatorima mukati menzvimbo iyi saka vanhu vachiri kuti izvo toda kumboona kuti zvaita sei saka pane 1 mwana akazokwanisa kufonera munhu uyu apiwa namba achiti mune mashoko amakataura saka mashoko amakataura tina amai vane mwana vanga vachiyamwisa amai vakabuda vakasiya mwana tikavafonera foni vari kudavira but vari kuti ndiri kuuya but vakati ndiri kuuya ndiye ndiri kuuya mune mashoko amakataura imimi chete kune vese vane mabasa anga vachibata zuva randiri kubuda ndiro vari kubudawo saka kubuda kwamaita imimi vanhu havabuda havasi kuoneka saka tamirira kunzwa kuti kubuda kwemurume uyu ichokwadi here ndokwabuda visa vanhu ava baba Isabel muri kuti imimi vanhu vasiri kuonekwa vanhu vari kudzoka vakafonerwa vane chokuita here nezverufu rwanga ruchiitika munzvimbo iyi ndo zviri kutaura vanhu ende vamirira kunzwa ende munhu ari kuzadzisa chete ende ndanga ndasiya futi zvakare ane muti waakaenda kunotema achinzi pamuti uyu hakuna ane basa iri anga achiita kuti kana asati asvika pamuti unoyu haaendi panapa ndopa paredhi panapa kana mukazonzwa kuti vakambwe vakabata basa kwenyu
panapa ndipo vanosvikira pano ende kune munhu anotoridza wisi umuno yekuti vanhu vanouya pano then vachizoenda kwavanoenda pati pamunhu ndipo vanosvikira pano mutiwo wakatemwa. Sabhuku amboda kuti kutema muti mhosva akati Sabhuku apa hongu muti mhosva but apa tiri kukubatsira yapo but musi watiri kubuda munomu mutarise pane vachashayikwa muno right mozobvunza kushayikwa kwacho ndiko kuti bvunzai vepambe kuti vambosainira nevanhu here kuti baba vati tiri kuenda kwakati kana tamai kuti asi mhuri yeZimbabwe vandiri kutaura vese vari kunzi hapana kaoneka kusanganisa mukadzi akasiya mwana ari kuyamwa kungopomoka munhu achienda ende foni vari kuti tiri kuuya oyo mubatsiri manyama igokwe ani tongwe kunonzi tongwe gokwe tongwe Zimbabwe muri kuchinzwa chekugokwe tongwe icho chirongwa bhozhongora segment tachikochorwa nevasawira vedu veexpedite baba isabeolekesani kati takure awiri tibve kuti pankhani yakuchuru famu iyi aniti tani right regati mbotora kavaviri timbonzwa kuti vanoti kudiniko nenyaya yokuchuru famu. Halo pa National FM wagwatika Ntedwe right paita munango pa Ntedwe okay ameno zviri kuita nhare dzacho. Hello pa National FM. Yebo. Hello. Yes, ndiri kukunzwai. Hello Kedi ndeti. Mushe muri kundinzwa here? Ndiri kukunzwai mukoma muri sezvenyu. Aiwa kuno kukuri right tiri kutaura nani kupi? Kutaura na Ed Mochbad pa Meborine. Ya ndo pandiri. Tibatsirei tinzwe. Idzo mbavha idzo dzakanyanya idzi. Dzakanyanya but chandakadza kunzwisisa ndechekuti ivo vakadzi avaitadza kunzwisisa kuti chikafu chiri kubva kupi ivo vanga singazive here kuti varume vavo vari kushanda kupi. Ko munenge muchibva kumba muchiti tiri kunokiya ka? Aiwa ka but iwe mukadzi ungatadza kuziva basa remurume wako ka murume wako ari kushanda kupi. Unogona kungonyeperwa kuti ndiri kuenda ka kuZBC ndinotsvaira kuZBC. But vashamarira paZBC hapana vanhu vatinotadza. Aiwa ka unenge uri kumagrounds kuZBC haunzwike paredhiyo. Ipapo pavada kutochenjerera ipapo vakadzi ndavangwariro futi varume vanogona kupinda mumhosva. Zvakaoma kani mukoma. Tinotenda mukoma. Ani munango ari pantedwe. Halo pa National FM radio. Halo mukoma Kanyemba. Makadiko mukoma wedu. Tiri right. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndi Justice ndauza pa Norton apa. Kuri seku Norton nhasi. Aiwa kuNorton kwakanaka mukoma. Tibatsirei tinzwe. Aiwa combination yaTezvara iyo nemukasha yakaipa. Combination yakaipa yaTezvara nomukwasha. Ya pakapima 1. But munofunga kuti ndiani akafurira mumwe apa? Asatezvara apa. Okuti ndiyaTezvara. Ya. Ehe. Saka vati munondibata pa namba dzangu. Namba dzandinoreba dzina chipomerwa ndatadzinyadzisi inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday. Po rikiti vo